Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regetsai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu kutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini mukoma Nashi, zita rangu ndinoitwa Tawanda, not his real name. So inini mukoma ndine urombwa hwangu uye zvekare ndine mishonga iyo yandakazobata. Saka vanhu vazhinji ivo vanotofungidzira kuti the reason as to why I am so successful, a successful businessman here in South Africa inhau yekuti ndiri munhu akashanda ende ndakashanda kwenguva refu ndichiunganidza mari kuzonosvika ndichizoita upfumi hwandinahwo pari zvino. But vanhu chavasingazivi ndechekuti inini ndine a strong spiritual backup. So ndakatanga ndichashandirawo umwe muIndia uyu iye aita zvekudeliver magroceries kumacash and carry akasiyana siyana. Zvino ndakati ndamutarisa muIndia uya iye aiwanzo kuti paya patinenge tava kuda kudzokera paroad after a recess aibva azotanga apfungaidza mishonga yavo, then obva ati izvi ndo zvichazotichengetedza. Ndikabva ndati kana kuri kunzi maIndia ivo vanokwanisa kutorespecta culture yavo zvikudaro, why is it sevanhu vatema tisingakwanisi kuti tinge tichizorespectawo culture yedu? Ndo pandakabva ndazoona kuti zvainge zviri nani kuti neniwo ndinge ndichizotsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. So mukoma ndo pandakabva ndazosangana neimwe ng'anga iyi yakabva yazondiudza kuti yainge ichikwanisa kuti inge ichizondibatsira sezvo matrack angu ainge ava kungogara achingosangana nemaproblems, maminor accidents, mataya achingoputika. Always waitoziva kutoti kana driver wako akakufonera anenge achitoripota kuti ndaita accident, pane tayi raputika zvikazoti. But ndakati ndichitarisawo vamwe vakomana avo vandakanotengerana navo matrack, vamwe vacho vakazotenga avo mumashure, vamwe vakazotenga avo matrack kumashure kwangu. Vanhu vose ivavo mukoma Nashi, zvinhu zvavo zvainge zvichingoendeka, but zvangu zvainge zvakaita kusungika kudzamara ndichizotsvaka ng'anga. Saka ng'anga iyi yakabva yazonditi yainge ichida kundipa umwe mushonga. Zvino mushonga uyu mukoma wandakazopiwa ndo wandakabva ndachizotanga kushandisa ndikadzoka zvekare kuno kuSouth Africa. Ndakati ndadzoka kuno kuSouth Africa ndainge ndine umwe mukadzi uyo wandakazosvika pakusangana naye ainge ari muSouth African. Takati tasangana paya, iye she was a hard working woman and aiva munhu wayo kuti ainge asina basa nezvakawanda. She helped me to build the business empire, but chaainge asingazivi manje ndechekuti zvinhu zvangu kunozvitanga kwandainge ndakaita ndainge ndakaromba ndakashandisa mishonga. Saka unfortunately ndakabva ndazomuchekeresa mukoma. Kunomuchekeresa kwandakaita zvinhu zvekuti zvakandirwadza, but ndakabva ndazoudzwa kuti neng'anga iya ndainge ndisitomborina kana choice. Kana ndainge ndisingadi kuti ange achizofa, ini ndini ndaizofa. Mukoma ndakabva ndangoti it is fine, munhu uyu ngaafe. So iye mukoma akabva azofa paya. Mushure mekunge afa ndo pandakabva ndachizotanga manje kudanana neumwe mukaradhi uyo wandiri kufambidzana naye. Mukaradhi uyu ndewe kuNamibia. Takatongosanganawo zvedu at a popular resort area. Ndikabva ndaona kuti munhu uyu ainge akanaka. Ndakabva ndati uyu ndamudawo nemoyo wangu wose, and she is a gentle, loving and a truly good woman. For the first time in my life ndakanyatsokunzwa kuti apa ndiri kunzwa rudo, mazvirudo, and she loves me as well. But iye manje haazvizivi kuti atova pedyo nekunochekereswa nemurume uyu waanofungidzira kuti anomuda. Ndakazodzokera kung'anga kuya ndakati ndadzokera kuya ndikabva ndazonzi ndiri kufanira kuti ndinge ndichizomutengera ring. Kana ndamutengera ring iyaya ndiri kufanira kuti ndinge ndichizomupa, saka ring iyoyo ndo ichazomuuraya. Zvino mukoma moyo wangu unorwadza because mukadzi uyu ndinomuda and handizivi kuti ndoita sei. I am caught between two choices because ndakanzi kana ndikasakwanisa kuchekeresa mukadzi uyu wandiri kudanana naye, zvandiri kufanira kuti ndinge ndichiita ndezvekuti ndinofanira kunotora sisi vangu ndoita sekunge ndikunovabata chibharo, ndinonovaradzika pamusoro peguva. Ndavaradzika kudaro pamusoro peguva ndobva ndachizotanga kusangana navo pabonde, zviya zverafu, ndichiita sekunge munhu ari kubata munhu chibharo. Saka ndinoti kana ndikafunga kuti ndo zvandiri kufanira kuti ndinge ndichizoita sisi vangu, izvi zvinova zviri zvinhu zvokuti zvinobva zvandirwadza. Ndobva ndati kuchekeresa mutorwa zvinenge zviri nani. At the same time ndinoti
kana ndafunga futi kumuchekeresa mukadzi uyu wandiri kudanana naye, munhu uya wekuti ane mwoyo wakanaka and she has true love, ndinobva ndanzwa mwoyo wangu futi uchirwadza. So I am torn between my love and for her uye zvekare the love for my sister. Handichazivi kuti ndoita sei. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi kana usingadi kumuchekeresa mukadzi wako uyu wekunamibia wauri kudanana naye, unofanira kuti unge uchizonorara nasisi vako uchiita sekunge uri kuvabata chibharo pamusoro peguva. So ngativapei advice mukoma vedu ava mucomment section. But kana maikwanisa zamai kuti munge muchitsvaka vanhu vanokunamatirai uye zvekare zamai kuti munge muchingosiyana nayo n'anga yacho iyoyo. Otherwise munokwanisa kuzoramba muchingonzi chekeresa uyu idzi mhiko idzidzi hakuna anodzigona. Ndokusaka muchiona vose vaiva vanonzi vakaromba in the end vanozongosvika pakutambudzika. So ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii mukomanashi, please post for me as hidden identity. Inini mukomanashi ndiri mukomana ane makore 29 years ekuberekwa. Ndiri kugarawo munyika yevatorwa. Ndine musikana wangu uyo wandiri kudanana naye. Musikana wangu ari kumusha kuZimbabwe, inini ndiri kunoko kumhiri kwemakungwa. So ndainge ndakauya kunoko kuchikoro. Saka pandakapedza chikoro ndakabva ndawana mukana mukomanashi, ndikabva ndatanga kushanda kunoko. Saka ndati shandei ndokubva ndazoti kana ndaita mari ndobva ndachizoenda kumusha. Uye ndainge ndakavimbisana nemusikana wangu kuti pandichadzoka ndichauya ndobva ndakuroora kana ndichinge ndamboti shandei, nekuti ndainge ndisingadi kuroora mukadzi wangu nemari shoma. Saka pari zvino mukomanashi zvakazoitika ndezvekuti ndava nemakore akati kuti ndiri kunoko. Pese apa ndanga ndiri busy ndichizama kuunganidzawo, ndichiti muna January pandichaenda kumusha kuZimu ndobva ndanoroora mukadzi wangu ndouya naye kunoko. Inini nemusikana wangu tainge tichiwirirana. Asi chakandishamisa mukomanashi, last week ndakaona message paWhatsApp yangu yainge yakanzi uchiri kuda mwana wangu here kana kuti toita dzimwe plan, nekuti nguva yareba takakumirira, ndini amai vake. Ndakangoti musikana wangu ndinomuda, ndiri kugadzira uye zvekare ndiri kuuya. Saka ambuya vakabva vanditi ndipei madates acho ndigare ndaziva, nekuti nguva iri kungofamba. Saka ndanga ndichida kubvunzawo kwamuri mukomanashi nevedare renyu kuti zviriko here zvekuti ambuya vanokubvunza madates uye vanobvunza madates ekuroorwa kwemwana wavo. Zviriko here mukomanashi? Ndava kufila as if ndava kuiswa papressure. I feel as if maybe musikana wangu uyu ane imwe misikanzwa iyo yaainge achiita pose apa. Saka pamwe vava kuda kutongondimanikidza kuti ndikasike ndadzoka kumba. Please ndibatsireiwo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi zvinoitawo here kuti ambuya vange vachikubvunza madates pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession iyo yandiinayo. Mukomanashi, inini ndakatumwa naamai vangu kuti ndinge ndichinopa vamwe amai nini vainge vachigara muHarare Gumbeze iri amai vainge vakabva naro kuBotswana. Panguva yacho iyoyo amai vainge vachiita zvekuhodha vachitengesa, vaiwanzokuenda kuBotswana kana kuti kuZambia. Saka vakabva vazouya nemagumbeze, but vakabva vati rimwe racho vainge vachida kuti ringe richizonopiwa amai nini. So ndakabva ndazonzi ndini ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichienda kuHarare. Ndakafara paya mukoma, ndakati ndiri mubhazi zvino tichienda kuHarare, ndakabva ndazongokotsira. Ndakati ndakotsira kudaro, ndakabva ndanzwa sekunge bhazi rakaita sekunge rakanomira. Then ndikabva ndanzwa kuti painge pachiita sekunge munhu ainge achibvunza maprizes ekuti kuenda kuHarare imari. Ndopa ndakabva ndazongosvinura, but ndainge ndichiri kuhope. Ndopa ndakabva ndazoona kuti mubhazi umu makapinda chimwe chainge chakaita kunge chiskeleton. Chakazondibvunzisa ndechekuti chiskeleton ichi pachakanopinda mubhazi
bhazi chainge chakafuka gumbeze, same gumbeze iro randainge ndapiwa namai ndichinzi gumbeze iroro ndaifanira kuti ndinge ndichizonoripa amai nini. Mukoma nashi ndakada kumuka but ndainge ndakabatwa nerimwe zidzikirira zvokuti ndakatadza kana kumuka. Chiya chiskeletoni chiya chakaramba chichingofamba chakazoti chava kuda kunosvika padhuze nepasiti pandainge ndigere ndokubva chanyangarika. Mukoma ndaiti ndikamuka kudai ndobva ndabatwa zvekare nedzikirira, ndikamuka kudai ndobatwa nedzikirira. Baba vainge vagere panext neni ndo vakazotova mwari wangu because vakazozviona kuti mwana uyu abvira kudhara achingobatwa nemadzikirira, vakabva vazoti iwe muka unofira kuhope. Ndakabva ndazovabvunza kuti kochi chainge chichiitika, vakabva vazoti kwandiri wanga uchingogwina uri kuhope uchiratidza kuti uri kushungurudzika uri kuhope. Vakabva vandibvunza kuti ndainge ndarota hope dzakaita, vakabva vazondibvunza kuti chii chandainge ndarota. Ndikabva ndanzwa ndichitya kuvaudza zvose izvo zvandainge ndarota, ndichiti zvimwe kuda vanokwanisa kuzoti maybe inini nditori musatanist. Ndokubva ndati hapana, pamwe angori madzikirira. Mukoma nashi tikazoti tava kuda kunopinda muHarare ndakangobatwa nehope 2 minutes. Ndichinobatwa nehope kudaro ndakabva ndanzwa futi kuti bhazi rakaita sekunge rakanomira. Bhazi riya rakati richinomira Mukoma, ndikabva ndanzwa futi munhu uya chiya chiskeletoni chiya chichibvunza driver kuti kokuenda kuHarare imbori mariko. Then vakabva vazotaurirana paya, ndakabva ndasvinura zvikari ndikabva ndachiona chiskeletoni chiya ndikati nguva yangu yekuti ndinge ndichishungurudziwa nacho chiskeletoni ichi yakwana. But this time chiskeletoni chiya chakabva chafamba Mukoma very fast. This time chainge chisisina kufuka jira riya chaingova chiskeletoni mabhonzo zvawo, ndokubva chauya chikabva chapinda mandiri. Ndakaita kuvhunduka Mukoma ndichiita sekunge ndichajamba nepahwindo. Vanhu vakabva vazongonditarisa paya. Then takazoti tasvika zvedu muHarare ndokubva ndaburuka. Mai nini nemurume kwavo vainge vatuya kuzotonditora ndokubva tazoenda zvedu kumba. Mukoma nashi gumbeze iroro amai nini vakati vachingonoribata kudai, ndakanzwa sekunge pane chimwe chinhu chakabuda mandiri, like pose ipapo tichienda kumba kwavo ndainyatsokunzwa kuti pamafudzi pangu apa ndainge ndakagarwa nechainge chakandigara chaita kundiremera pamafudzi zvichidzika zvichinodai kunosvika kutsoka uko. Takangoti tichingonosvika pamba pavo tagara zvino mudining, vakabva vati yuhwi mwana wamai vangu anondida. Igumbeze here iri randatengerwa straight from Botswana. Ndokubva vatotanga kutodanidzira vamwe amai vaigara munext vachitoti my grace not a real name, uyai pano munge muchiona. Ndokubva mukadzi uya azouya. So ivo amai nini vakati vachingonobata gumbeze riya Mukoma nachi ndakanzwa kuti chinhu chainge chakandigara chakaita kuti chichibuda mumuviri mangu. Ivo vakabva vati kochi chaitika kwandiri. Then tikabva tavabvunza kuti kochi, vakabva vati ndangonzwa sekunge ndabatwa nekadzungu, so ameno pamwe ndikuda kubatwa nenyongo. Ndokubva varamba vachienderera mberi nezvavainge vachiita. But Mukoma vakazoti vachida kunosimuka paya kuti vange vachiperekedza my grace muvakidzani wavo uya vakadonha Mukoma nashi. Vakabva vati kochiko chiri kuitika kwandiri. Vainge vava kutonzwa dzungu vachiti ndiri kuona sekunge nyika yose iri kutenderera, ndinenge ndine nyongo mani, ndine nyongo chete. Ndokubva vatanga kurutsa paya. Mukoma nashi by the time pandakazonobva kumba kwavo vainge vakangogara vachingokomplaina vachiti ndiri kunzwa kuzarirwa. Vaingoti kana vakati fambei kweka distance kashoma vabva vati hana yangu iri kurova, ndiri kunzwa kuzarirwa, ngatimbogarei pasi. Ndakazodzokera kumusha, ndakangoti ndichingonosvika pamba amai vangu chinhu chavakatanga kundibvunza vakanditi vari sei amai nini. Pose apa amai taizama kuti tinge tichivafonera, foni dzavo dzose dzainge dzisingapindi, kunyange mafoni numbers evavakidzani vedu ainge asingapindi. Ndakangoti ndichikonosvika pamba amai chavakatanga kundibvunza ndechekuti kwaamai nini vako wavasiya vari sei neurwere. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakatondinetsa kuti ko ivo amai why is it vachizongoti wavasiya sei amai nini neurwere, ivo tisina kumbogara takavazivisa. Ndakabva ndangoti amenowo. Then amai the very next day mushure mekunge ndavaudza kuti amai nini ndainge ndavasiya vachirwara, vakabva vatosiya zvose izvo zvavainge vachiita. Ndivo avo vakabva vatoenda kuHarare. By the time amai pavakazodzoka vakatodzoka vachitoperekedza mutumbi waamai nini. Amai nini vakazofa. It was about 2 weeks later
vachingonzi vainzwa dzungu vachingonzwa dzungu kuzonosvika vachizonofira kuparire nyatwa. Zvino nyaya iripo mukomana achi ndeyekuti izvezvi amainini ava vakazotovigwa pamba pedu. Naye zvinoita here kuti amainini vange vachivigwa pamba pedu because zvakangonzi kumusha kwana amai sezvo kwainge kwangoita kunge dongo, zviri nani kuti amainini vange vachivigirwa pamba pedu. Murume wavo amainini akaramba akati zviri nani kuti mukadzi wangu ange achivigwa kumusha kwangu inini, but amai vakabva vati zvainge zvisingaiti because amai ivo ndivo vane voice kudarika vamwe vose mufamily, even kuti kumba kwavo ivo amai, even kuti pamusha pevabereki vaamai vangu pange pachizosvika kuita padongo, inhau yekuti ivo amai vakasarudza kuti vanhu vasaita madevelopments ipapo kuzonosvika pachizonoita padongo. Saka nanhasi uno mukoma guva raamainini ava riri pamba pedu. Ndodawo kubvunza kubva kune vedare kuti zvinhu izvi zvakaitwa naamai tomboti maybe it was just a coincidence yekuti ndichiendawo kuHarare pane maspiritual encounters andakasangana nawo, ko iyi yekuzoti mushure mekunge amainini vashaika vobva vazovigirwa pamba pedu zvinoitawo here? Ndikukumbirawo kubvunza kubva kune vedare renyu. Ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Ei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi zvinoita here kuti sezvakaitika apa kuti munin'ina waamai vangu ange achizosvika pakuvigirwa pamba pedu, zvinoita here? Hey, kune avo vanoziva please tibatsireiwo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu way. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ini handikwanise kukupai madetails akati wandei nekuti ndinotya kuzozivikanwa. So inini I am a usher kuchurch mukoma. Saka ndiri usher kudaro ndakabva ndazowana access yekuti paya kana kuri kunzi vanhu vanenge vauya nematithe kana kuti malove offerings avo, then tinobva tazoenda nemari dzedzi yatobva tazonodziverenga somewhere else. Inini I am someone who is very trustworthy. Saka dzimwe nguva ndinokwanisa kutosiwa ndiri ndega ndiine mabaskets emari ndichitoverenga mari dzedzi ndichidzirecorda in our record books. Mukoma ndakazoba mari yandakatanga kuba it was only $1 ndopa zvakatangira. Ndakaba mari iyaya nekuti ndainge ndiine chimwe chimunhu changu chandainge ndichida kunopa mari iyaya, then ndikabva ndazoba zvekare. Ndakaramba ndichingoba kudzamara ndava kutoba ma1000 chaiwo ndokubva ndazotenga motikari. Mukoma nacho ndakatenga zimotikari rangu zvekuti ndakazoti ndaritenga zimotikari riya the following Sunday ndichiuya naro kuchurch ndokubva ndazopa testimony yekuti aiwa Mwari vainge vandiropafadza. But many months down the line I regret zvinhu izvo zvandakaita. Saka ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo ndichidawo kuti Mwari dai mandiregerera nekuda kwezvinhu izvo zvandakaita. Ndiyo confession yangu iyi mukoma Nashi.